Kwazivai, kwazivai muri yeZimbabwe pakashata pari kupisa ndine nyaya ndadzoka nayo panapa yakaoma ayo mana Zimbabwe yedu ike mahwani chaiwo chaiwo mafume ari kunzi akadzinga chisango ndiyo nyaya iri kutenderera iko zvinezvi nyaya irimo mumastreets ese esocial media ndiyo nyaya iri mucirculation nyaya yakatanga yakabuda panapa iri kunzi Harare Mayor Jacob Mafume has suspended town clerk Hosea Chisango on a litany of allegations including awarding a tender to a blacklisted company and extending his term of office indefinitely without approval. Vamwe vari kutaurawo vari kuti Harare Mayor Jacob Mafume has suspended town clerk Hosea Chisango from duty over a series of allegations of misconduct which include awarding a street light tender to a blacklisted company and renewing his contract indefinitely without authorization. Ndo nyaya dziri panapa kupa tenda kune vanhu vari kunzi kampani yacho yakanga iri blacklisted ndobva varwada akavapa tenda nekuzozviwedzerawo mazuva ake epabasa pasina kamuaprova kana kuti zvisina mvumo yaani zvake ndo nyaya iri kupisa panapa saka Mafume akati aiwaka ati tambe tichidaro tigadzira tinekuita sei ndikufai. I understand kuti vanhu ipapo tine kuchema chema kwakawanda nekupopota kwakanyanyisa nekuti ndinozviziva kuti vanhu vazhinji muzimbabwe vanotaura kuti Mafume anoshandiswa nezanupf ndozvinotaurwa nemazimbabwens mazhinji enda kumasocial media akasiyanasiyana kungosecha kuti Mafume iko zvine zvingwenaunoona kuti Harare Mayor Mafume unotanga kuona ndomastatement aunotanga kuona iwo why zvinhu zvakatanga kunyatsotaurika pamazuva aya paakaenda kuschool of ideology iyayayenigigini yezanupf iya yachitepo school of ideology saka vanhu vabva ngoti zvinhu zvese zvaari kuita zvikaizvi ari kutitambisa bhero rasina mweya because ari kushanda chi ari kutamba netimu hiro ndokwaari kushandira ikoko saka kubva ipapo pazvakatotanga kutotaurika izvozvo hapasisina pamwe pokuti kuti mungachazonzwa kuti Mafume aita chimwe chinhu pane pachingonzi aiwa chese chaari kuti ahotspotwa because nyaya yacho iyoyo yekuzonzi pakanina tenda ka ukanotarisisa nyaya yetenda restrict light rere itenda rakanopiwa ana Mike Chimombe ana Mike Chimombe bande ravo riri kupisa because vari kunzi vakalikisa maaudios aya aitaurwa zvecorruption zvezve zvekunzi tozoshena mari mhomuzaya tozovapa mari yakati tozodidididi aiwa chinhu ndakachibata kuti dzvi kana makamanzwa saka paizonzi aiwa ari kutanisha ari audio irikunzi iri kutanisha kuti iri kusvibisa zita revakuru vavo rara president Mnangagwa wavo pakuti paazoti ndakabva ndatomhoreswa ndikanzi my son uya kuno mavps aruku ndindakabva ndadhonzwa bva ndaiswa padhuze bva ndafambwa nene pared carpet famba mwanangu tiende hanzi ndapedza vavakwira vapedza mhorisa nemavp avo vaakuenda bva ndatonzi babai my son ndosokufondera ndasvika kuitaly ndege apa yange yatomutswa makari munyatsomanzwisisa maaudios iwayo handiti saka ndopatakazonzwa kunzi ana Mike Chimombe vatorwa Chimombe aita sei aiwa vatoenda Mike Chimombe ndopakatanga kubuda tonzi ayo vakomana vane nyaya yembudzi dzavo presidential good scheme ndo nyaya yakaita sei yakavapinza vachingonopinda mukati ndobva kwaputika nyaya yestreet light area nyaya yestreet light yakabva inoita sei ndobva inoputika yaputika nyaya iyoyo yaakupisa ndopamakazoona kana vanhu vakaita sana Passion Java kuti kwira ndege kubva kuamerica kuya kunozvibudisa kunozvidistanza panyaya iyo because aiziva kuti anytime anogona kutaka kungonzi neofto ane bandi because uri kunzi watomo mudhiri racho ndobva abuda bva vaya bva azvichenesa zita rake vatoti ndikutova suwo ndikudawo mari yangu kuna vakomana ivo saka ndo nyaya dzacho dziri kuitika dzese iko zvinezvi manje ndokwaari yave sirizi racho Mafume ndiye ari kunzi aita sei adzinga uyu manje uyu click ari kunzi aka uyu Chisango ari kunzi aka rewarda vanhu akapound tender iroro ndokwayave nyaya yacho saka ndangoti ndiuye panapa kuti ndikuzivisei zvinhu zviripo zviri paground kusazivawo kuti imimi muri kuionawo senyaya.